ndaitarisira kuti vageza semurume mukuru kana kuti sababa wedu kana kuti semunhu wepolitics vachaona pamwe chete nevamwe vavo vari kuronga navo kuti apa pada kugadziriswa. But inini hangu pachezvangu baba Chinogurei ndichida kutaura umbowo nekuona nekuongorora kwangu kwandakaita. Ameno vamwe makaongorora sei, but kuongorora kwangu kwandakaita inini andina kugutsikana ende andina kufara. Ndoda kutaura chokwadi ende ndofunga ndakagara ndakuudzai kuti vageza kana vakataura zvisingafadzi ini ndinongotaura kuti hazvina kundifadza. Kana vakataura zvinoshoresa ndinongoshora. Vakataura zvinofadza ndinongotenda nokusapota nokukurudzira. Handina kutaura zvejinyengu zvemakuhwa kana kuti zvembengo kana zvekutengerwa koko bayo. Ndotaura zvitanu zviri fair zviri clear. Nyaya iripo ndeyekuti ini chandinoramba 1 kundidzvinyirira. Handidi munhu anondidzvinyirira bakwete. Kubvira pa village level, family level, church level, even pa country level. Handidi munhu anondidzvinyirira even pa political ngirikini chaipo mumaseo level, mabranch level, district level, national level. Handidi munhu anondidzvinyirira. Ungava political bureau level, central committee level. Handidi munhu anondidzvinyirira pamusoro penyika yangu. Handidi munhu anodzvinyirira vanhu pamusoro penyika yavo. Hatidi vanhu vanoita politics dzinenge dzokutora vamwe vanhu kunge vasingafungi. Ndo chinhu chinondipa kukakawara, ndo chinhu chinondipa nharo. Ende politics dzangu inini handite zvokufunzwa nemunhu kana kuudzwa nemunhu. Ndinoita zvokutarisa nemaziso angu ndega. Ndinoita zvokufunga nepfungwa dzangu nenjere dzangu ndega. Nekuongorora ndega. Maringe nekwandabvira nadzo politics idzi. Maringe nekwandabvira nenyaya idzi. Ende ndichitarisa nekwabvira nyika kutambura nekutambudzika. Ndozvisanganisa, ndozviongorora nematauriro anenge achiita vanhu paground. Kare ko ndo patainyenga vasikana nemadimikira, ndo patainyenga vasikana nekushowa, taipfeka hembe toaina topedza tichiri kugadzira bvudzi. Bvudzi tairigadzira tozora mafuta totora matombo toisa mumwoto topisa dombo rotsvuka tobata nejira nyoro totanga kukama bvudzi riya rakura kwakusina mabhabha angasati awanda kare. Totanga kuguda iso bvudzi riya tichipisa bvudzi riya richida iso tichizosa kumashure kuti raitsvedza bvudzi kutsvedzerera kutsvedza. Pamwe vanoziva ruredzoka kuti feso zviya zvinhu zvinobaya zviya zvinoitwa derere navamwe zvinoita musango mumaminda soso mumakura. Taigona kutora izvozvo makadiwa totswanya toenda murwizi. Kare taigezera kurukowa kaiso kurwizi togeza neiroro bvudzi raipedzera radini tokama bvudzi rino rine zvaraita. Izvozvo taiti kana taita izvo tapedza topfeka hembe nyowani dzatinenge takatenga kana kutengerwa. Pamwe unenge wadzitenga ndiwe nemaricho atinenge taita kana kuti tafudzira munhu ng'ombe kana kuti tarimira munhu mugadhi kana taenda ng'ombe kunorima kumunda kwomunhu topuwa zvimari tonotenga mbatya. Ndo zvimari zvataisenza topfeka topedza tonotambira kubhohoro kunotambira vakadzi. Zvaitora nguva kuti uudze munhu kuti ndinokuda. But vaingoenda vakadaro vakadzi vachitarisa pamwe woita ngetsitsi kudhaira. Not now. Pamwe taigona kuti ukaona kuti ari kubuda akadai ari kuenda kumashopu utaimira womhanya wanogarira kumberi uko wobva wasvika wobva wamutengera mabhisho. Uda mabhisho here shamwari? Ako mabhisho aya. Ototora mabhisho otoenda. Handi mazvona. Ototora mabhisho otodini otoenda. Taizviita zvese izvozvo. Yanga iri nyengo yokutsvaga nyengo. But now vanhu vakura pa politics, vanhu vakura pa behavior, vanhu vakura pa culture, vanhu vakura pa hunhu, vanhu vasimba hana dzavo, vanhu vakuziva zvavari kuita. Ini chinhu chandinotaura ndechekuti vageza kuuya kwavakaita hakuna kushata. Vageza kuuya pamhepo hakuna kushata. Ende vageza shungu yavainayo yokuti vabvise mhandu nembavha idzi haina kushata. Tese tiri kuisapota ende tinovatsigira. Ende tinozvikurudzira ende tinozvisimbisa nokuzvitsigira. Uye hazvireve kuti kana tikasagutsikana kana tikasafara tichasiya kusapota vageza paurongwa hwavainawo kana kuti papfungwa dzavari kutaura. Hatiregedzi. Ende vageza vachitaura ngavasataura sokuti ndiwo voga vari kuzviita kana kuti ndiwo voga vari kuzvironga. Vane utekwa hwakawanda huri mukati menyaya iyi. Vazive kuti imhuri yeZimbabwe iri kuzvironga. Vana venyika imwe chete vari kuzvironga. So vazive futi kuti vachironga zvinhu zvavo izvi vari kutandira basa vana veZimbabwe. Vari kutandira basa nyika. Nokuti kunenge kune kugeda kwemeno, kunenge kusheka kwemeno, kunenge kune kugeda kwenyika, kunenge kune kudeuka kweropa,
kunenge kune kutoitoi, kunenge kuine kumobilizer, kunenge kuine kushanda navanhu munguva yehondo chaichai. Makomrades aibva kuhondo wainotambirwa mabara nemakasha nefuti navakomana. Saka mainzwa muri kunzwa nanhasi kuti vana mujibha vana kupuwa mari, vana chimbwido vaienda kumabhodha usiku, vana mujibha uko vari kana 4 5 6 12 vachinotambira vana mukoma vachibva kuMozambique inovagarira. Andi muri kupaona vainovatambira vachinoningirikina, vachinovagarira vachinovatambira kuti kana vauya votambira mabara nemakasha nemamota 16 aya nechichi zvaidingi nazviya zviya nezvimwe zvakadaro vaivatambira kureva kuti vanhu povho ine chekuita. Even kana dai vanana Mugabe vanatokogara vakanga vachiita zvavaita vari kuMozambique vachironga zvavaironga navamwe vese kusanganisa ivo vanana Geza vakanga variko handitika, but still vachiita zvavaita vachironga zvavaita vari koko kuMozambique, but still vaizouya kunozviturira kupovho kana kuzviturira kuwanhu kana kuzviturira kunhingirikini. So vari Geza vakashanda kuintelligence kwenguva yakareba kubvira vari koko kuMozambique vachivanga vari nezveintelligence. Ande muri kupaona vanoziva nyaya dzatiri kutsanangura nezvadzo izvi nenyaya dzatiri kutaura nezvadzo idzi. Ngavasaita sokunge munhu atanga kuipinda mupolitics nhasi kana kuti kushandisa intelligence dza19 ogo chamhembe dzavada kuzama kuramba vachidzosa paground. Ngavatore professionality intelligence dzazvino dzechiinternational dziriko maimani dzinofambirana nepasi rese dzinofambirana nenyika dzese. Andi muri kupaona kwete kuramba vaidzosera vanhu ku19 ogo chamhembe. Andi muri kupanzwa zvakadarika kudhara zvimwe zvinhu zvachona. Ndiri kutaura sei ndichidaro? Ndiri kuti vaGeza ngavazive kuti kana dai vakaronga zvavanenge vachironga zvese hakuna kwazvinongozongonoperera muheadquarter yeZANU-PF kana kuti mumaofisi eZANU-PF kana kuti muvanhu veZANU-PF chete. Zviri kuenda kunopinda mukati mevana vemuZimbabwe, zviri kuenda kunopinda mukati memapolitical parties akasiyana siyana, zviri kuenda kunopinda mukati mevanhu vane muono yakasiyana mupfungwa dzakasiyana, zviri kunopinda mukati mevanhu ende vanhu ndo vachapinda basa rekuita zvinhu izvozvo. Makomrade paakanga achibikirwa sadza akanga asikabikirwi nana Tongo Garaba, akanga asikabikirwi nana Musoromoni Mujuruba. Makomrade aitodya huku dzevanhu, vaitodya mbudzi dzevanhu, makomrade vaiwigwa mudzimba dzevanhu. Kureva kuti nanhasi uno kana dai vane zvavari kuronga ivo vachiita zvavari kuita, havasi kuronga zvinhu zvokuti ivo vachaita zvinhu zvavo vari vega. Saka vaGeza kana vachitaura zvavari kutaura izvi ngavasaita sokuti zvinhu izvi vari kutora kuzvironga ivo vari vega kana kuti zvinhu zvozitora kuzviita personally political party yavo kana kuti zvinhu zvemubapato mavo. Matauriro avakaita nezuro kune vanonzvera isusu tinenge tichiteeredza sure. Handiti muri kupaona ka tinenge tichitoona kuti apa vabuda musaga apa vari mugwara apa vabuda. Hazviri kuti kana vakanzi ndiGeza ka havarasiki, kana vakanzi vakamboita muovhetu havarasiki, kana vakanzi madhara epolitics havarasiki. Munhu ipapo ndo patinokuwarira pakungotenda zvese nekungogamuchira zvese. Tine zvimwe zvatinofanira kuramba, tine zvimwe zvatinofanira kubvuma, tine zvimwe zvatinofanira kutenda, tine zvimwe zvatinofanira kuteerera. Kwete kumanikidzirwa kudya porridge risina shuga iwe usingadyi, kumanikidzwa kudya sadza risina muriwo usingadyi, kunzitemura. Ndo patiri kuramba ipapo zvokunzi vaGeza havaudzwi nemunhu igamba riya iri, vaGeza havashorwe munhu wepolitics uya vanoziva stereki, vaGeza vanhu vaya vakachembera mupolitics, vaGeza vakarwa honde chimurenga. Zvehonde chimurenga nekuziva politics nekudini zvese izvozvo ndezvawo. But now pari zvinezvi vari kushandira nyika, vari kudzora nyika yavakarasa ivo nana vachiwenga vacho vari kutaura nezvavo, ndivo vakakonzeresa situation yakadai so vanana Geza. Zvinoreva kuti kana vachiona kuti vada kuti vasimbisane pabato ravo, vasimbisane pachiovheti, vasimbisane pachidhiteni kana kuti vasimbisane pachizanu, ngavachirega kuuya pamhepo vachiti vanotaurira nyika. Nyika haisi yeZANU yega, nyika haisi inoda kuteerera vachiwenga kana kuti inoda kuteerera zvavari kufunga ivo chete. Nyika yakazara vanhu nao, vanhu vazara ndingikini I think 95% kubva muzana havasi vamaovheti, havasi vanhu vehondo, havasi vanhu veZANU. 5% ndo munosangana vanhu vehondo nevanhu veZANU. Saka vaGeza ngavazive kuti kana vachiuya pamhepo vari kumbowinga ani, ende vawinga vanhu vavari kuwinga vacho ivavo. Vakataurana nevanhu here kuti tine chinhu chokusapota ZANU-PF? Vakataurana navanhu here kuti tine chisungo chokuti tichasapota zvamunenge muchida, tichasapota vachiwenga kana kuti tichasapota vakarwa hondo chete kuti ndio vatonge nyika? VaGeza ngavauye vachiziva. Ndaifungidzwa kuti vachateerera mashoko atinenge tichitaura, noti kushandisa chisimba kana kuti kuzvikudza kana kuti kushora vamwe tichitaura. Paground tese tiri ma-NM eZANU, ivo tiri ma-NM, vachinogure ma-NM, vanana nyoka yemabhunu ma-NM, vese vakazara pamedia maimanji, ma-opposition leaders ese vana baba chamisa ma-NM eZANU-PF. Muri kupanzwa?
Saka ma-NM ezano akawanda kusanganisira iwo wageza ngavarege kuzvibudisa pakati pegrupu rema-NM. Iwo vozviita sokuti ndiwo NM mukuru, kana kuti iwo zviita sokuti ndiwo vakavenga ZANU, kana ndiwo vari kuda kubvisa ZANU voga, kana kuti ndiwo vari kurwisa ZANU voga nokuti vakarwa hondo. ZANU pari zvine izvi yakazara vanhu vasina kurwa hondo. ZANU pari zvine izvi kutungamirwa navanhu vasina kurwa hondo. Vana Kazembe havana hondo yavakarwa, vana Ziyambe havana hondo yavakarwa. Vanhu vakapinzwa through back door. Isusu vamwe vazhinji vari mukati meZimbabwe tikatadza kupinda mune zvekutungamira nyika nokufamba mukati menyika nenyaya yekuti takanzi hamuna kurwa hondo. But vakarwa hondo vaitora vanhu vasina kurwa hondo vachivaisa neku-back door nokuti hama dzavo vanobva mumadistrict mamwe chete, vanobva mumaprovinsi mamwe chete, vanobva so nyaya yekurwa hondo haisi nzira vageza yokudzvanyirira vanhu. Nyaya yekurwa hondo haisi nzira yokushishidzira vanhu nayo. Nyaya yekurwa hondo haisi nzira yokuningirikina yepasipoti yekuwana dhoo rekupinda kuenda kunotonga nyika. Hazvisiri zvakarwiwa hondo wageza. Taurai chokwadi. Yakanzi one man one vote, yanga isiri one man one war veteran. Okay, now mese makarwa hondo iko zvine izvi zvama over 60. Vazhinji vacho vacho vakarwa hondo chaizvo, vakanyatsorwa hondo chaivo. Ma-60 nechitotara zvevanhu vakazoenda kuma-79 78 hondo yakupera. Tiri kutaura vakarwa hondo chaivo wese vakuma-70s something. Saka nyaya yamuri kutaura ndeyekuti mucharamba muchasungirira shoko rokuti maovheti nenge vakazodai vachiwenga vakazodai. Zvavachiwenga ndiyo nhau here yamakanga mawinga vageza pamhepo. Ndiyo nhau here yamakanga mauya kuzoudza vana veZimbabwe. Ndiyo nhau here yatakaunganira kana kugarira vana veZimbabwe nyaya yavachiwenga. Akaisa nyika pahondo kana nyika pakutambudzika nhasi uno, nyika pairi nhasi uno ndiani? Havasi vachiwenga here vamuri kuramba muchitaura nezvavo? Uvai muri kufoseredza nokumanikidzira imimi vana naGeza nevamwe vakomana nevamwe vese kumanikidza vanhu kuti muda kuisa chiwenga. Asi muchaita zvokufamba muchirova netsvimbo here kuti chiwenga atonge nyika? Kana kuti muchafamba muchibaya vanhu majekiseni, kana kuti muchabata futi here zviriitwa nana Mnangagwa izvi? Asi ndo zvamuchaita here vageza? Because now iko zvinezvi vanhu havachadi madhamutanana, vanhu havachadi zvimanga-manga. Vanhu vari kuda kutsvaga munhu. Kana vachiwenga vakanzi nenyika vari kudiwa, vanoiswa pachigaro. But kana vachamisa vakanzi vari kudiwa, vanoiswa pachigaro. Already isu tiri kutarisa munhu akavhotirwa akakunda ZANU. Imi muri pamwe chete, but imimi vageza manje pfungwa dzenyu nematauriro enyu muri kuratidza kuti mune kuramba mune kapfungwa kaya kamakaita pama-election kekuramba makada kurwisa opposition muZimbabwe, kekuramba makada kubvisa opposition munyika, kekuramba makada kudzvanyirira maopposition, kekuramba makada kuita sokunge musiri kuziva zvakaitwa pana Chamisa. But already marimwe zuro makauya ndimi muchitaura kuti Chamisa takabira ma-election, Chamisa akawina ma-election. Ndaifungidzira kuti mauya paground mucharamba muine rimwe chete renazuro ramakatanangura nezvaro, but makuita inenzi restart afresh yokuuya nekutowedzera moto wokuratidza kuti muda kuedza kupa pressure kuna vachiwenga nokuvakwidza hasha, nokukwidza maovheti hasha kuti warwire vachiwenga, nokudzirira vachiwenga, nokukambenera vachiwenga. Haisiyo nyaya. Ende muchitaura izvi muda kuti muite mbudzi kuzvarira pachena kutandirwa vana, muda kuya pamberi pepovho kuti povho ikubatsirei imimi. Moreover pazana maovheti asara isi 20%, 3%, 30% is ZANU-PF members, 95% is not a veteran, it's not a ZANU-PF member. Saka politics dzenyu wageza dzine kakuhwandira vanhu, dzine kachitsotsi, dzine kaunhubu kachitsotsi kamwe karipo kamuda kuramba muchidzosera imimi madhara, muda kuramba muchidzosera vanhu pautongi hweutororo, pautongi hweudzvanyiriri, muda kuramba muchidzosera vanhu pachimanikano, muda kudzosera vanhu pachisindi, muda kuramba muchidzvanyirira vana kuti vana vemuZimbabwe varege kuramba vakawana kuvhurika jere. Muri kudzvanyirira vanhu muchishandisa simba yepasipoti yekuti takarwa hondo. Ko nyaya yehondo haiperi here? 2017 vanhu vakapondwa, 2018 vachinzi takarwa hondo, 2008 2007 vanhu vakapera kufa nenyaya yekuti takarwa hondo vachiuraya nemaovheti nemakomrade kumamishow. Hondo yakauya nemweya weropa wokuparadza vana veZimbabwe here, kuparadza upfumi hwenyika here vageza? Nemi makomrade acho nemi vanachiwenga vacho, svitsai audio iyi vanogona kuiteerera muisende kuna vageza kana kuna vanokwanisa kupa vageza navachiwenga vacho isvike munzeve dzavo nemaovheti ese ari kutaurwa esa. Takazviona muri kutaura muchizama kunyengetedza vana naningirini, vana Mutsvangwa maimbotukana, makataura zvinhu zvenyu zvakazvine kuda kufadza kukwenenzvera kupa pressure kuti paite kamweya kanenge kekusimba kemakomrade maovheti kumukirana nana Mnangagwa. Zvakanaka Stereki, tinozvitenda izvozvo. Nesuwo totoda kuti tibatsiridze kumukira Mnangagwa wacho kuti abve.
ende tichasapota nyaya yamuna iyoyo tichaisapota, but amuonere kuti Vageza kumberi kwekubvisa Vamunangagwa kune hondo yamuri kudyara, kune botso ramuri kudyara, nekuti kuchiovheti ikoko kuchiuto kwacho kune vakomana vasina kurwa hondo, but ndo vamuda kushandisa kuti vaende kunorwisa ZANU vana Munangagwa. Imi hamuchakwanisa kubata pfuti vana Geza. Kune vakomana vechidiki vana comrade vana Sergeant Doe variko kumilitary uko, kune vakomana vechidiki. Imi muda ngenyi muchifarira kushandisa vana vadiki kuti vapinde muhondo dzenyu, ngenyi muchishandisa vana vadiki kuti vakurwirei kuti imi mubire futi nyika mutambudze nyika kusvika palevel rakadai. 2017 makashandisa povo kuti ipinde mustreet, but vachiwenga ndoo kubudisa shoko rokuti tisi takachibvuta. Moda kuti tirambe tichidzokorora kuudzwa mashoko akadaro madhamutanana akadaro isusu. Kana pane vanoshora vachinogurei kuti vachinogurei vanodzosera zvinhu mashure, kana vachinogurei havanzwisisi kana vane nharo. Ini ndine nharo, iwewe nekugona kwako enda newei yako yauri, but ndikutaura maonero angu akaitwa nezuro nemawiri akaita politics dzedu dzanezuro. Tiri kuita njuga mupolitics, tiri kuita drama mupolitics, tiri kurovana dzoro mupolitics, kubraibana kumeso. Zvinhu zvakataurwa naVageza nezuro hazvina kufadza vana veZimbabwe. Ruzhinji rwavana veZimbabwe vakateerera chaizvo izvo. Zvakananga pakusimbisa midzi yeZANU-PF, zvakananga pakusimbaradza ushamwari neukama hwepo hwehumembership hweZANU-PF, nokuda kuzama kudzoka kune dzimwe hama dzakasara muZANU kunobatana nadzo nekudzinyengetedza nekudzibraiba nemaswiti. Mashoko akataura Vageza ane chekuita nekupa vana maswiti. Muri kupaona? So nyaya iripo ndeyekuti dai Mwari vatibatsira kuti varume ava vachita zvinhu zvavari kuita maZimbabweans. Ndinokumbirisa zvikuru, nyika haisi yemakomrade chete, nyika haisi yana mai kana yana baba chete kana yemayuthi chete, nyika ndeye munhu wese. Ngatiregei kuita chengawo semananga, ngatigamuchirei zvinhu zvose vakomana, asi ngatidziwei kuona kuti tiri kufamba tichadzoka futi pagwara ra2017 nava varume ava. Akaisa nyika mumaoko aidhi ndiani? Ndiani? Ngavambotaurira vana veZimbabwe akaisa nyika mumaoko, inga vari kutaura vanhu kuti imi majenerali ndimi makatora nyika mukaisa mumaoko maidhi. Ndo pamuda kuti munyatse kuona kuti vana veZimbabwe hamusirimi muri kuda kunzi muise Chiwenga, hamusiri muda kunzi mubvise Chiwenga, varuda kuhwanda nezita repovo. Vageza ngavarege kuuya pamidhiya vachitamba nepfungwa dzevanhu. Vageza ngavarege kushandisa nyika, zita renyika haisi yekwageza, nyika haisi yekwaMutsvangwa kana yekwaChiwenga kana kuti yekwachinogurei kana kuti yekwachamisa kana kuti yekwaMunangagwa, nyika haisi yekwana Monzura kana kwana Shabangu. Nyika ine madzinza akawanda, ine masabhuku akawanda, ushe hwakawanda, ine marudzi akawanda. Nyika ine madepartment akasiyana, ine malevel akasiyana, ine vana veZimbabwe akasiyana. Nyika ndeye vanhu vese. Vageza vane kumusha kwavo, vachinogura kumusha kwavo, Vamunangagwa vane kumusha kwavo kwavakabva, vanenge vane kumusha kwavo. Saka vanhu kana vakarwa hondo, kana kuti vanhu vakawana maposti mugovernment, kana vakawana zvigaro mugovernment, kana vakawana ushe mugovernment, ngavarege kutora mukana iwoyo kuutora kuita mukana wokuda kudzvanyirira vanhu, kutora kuita mukana wokuda kubraiba vanhu. Isusu tichiuya vana veZimbabwe pamhepo kutenga data, hatina kutengera kuteerera nyaya dzaana Chiwenga isu, kana kuteerera nyaya dzehondo, kana kuteerera nyaya dzekurwa hondo, kana kuti nyaya dzeZANU-PF. Takauya kuzofungidzira kuti Vageza vari kuuya nedzvene neutsvene hwokuti tichibatana sevana veZimbabwe, tichirega kusaita tribalism rusarura ganda, tichirega kudzvanyirirana nokuvengana, tichibatana tite chinhu chimwe chete. But tese tikunzi ngatibatanei, but tichienda kunoiswa musaga nemuhombodo nemuhomwe yeZANU-PF, tichinoiswa muchimiro nechiwakwa chokuti tese tisumudzire nekudiridzira vaChiwenga. Zvinova zviri kupesana nemuono wenyika ino kwayabva, zvinova zviri kupesana nezita renyika ino kwayabva. Vana Chiwenga ndo vakatora nyika vakaisa mumaoko maMunangagwa. Saka Vageza kana vachiziva kuti iwo vada kushambirana pachavo, ngavarege kudzoka kuwano, ngavaite zvinhu zvavo vega, ngavarege kutengesa vanhu data mahara, ngavarege kupedzera vanhu time mahara. Masoja vada kushandisa achewa vachenjere kuti ndiwo achavapandukira vafana vechidiki iwawo, zvavari kuronga madhara. Vanoshandisa vana vadiki kuita sokuti vakapusa maningi. Mapurisa echidiki iwayo, magadhiri echidiki iwayo, masapoti editi ari kutrainwa iwayo ndiwo achavapandukira manje vachiisa nyika kuwano. Tinojoina tichisapota zvese, asi kwokupedzisira kwachona maZimbabwe ndokumbira kuti tisvidure, tirege kuramba tichiitiswa nemadhara. Nyika inozonaka generation yese yapera yemaovheti yese. Ndizvo here zvazviri kureva zvakataurwa naminista wekuBritain uya, MP weBritain uya. Zvinomusoro here izvozvo kuti ndopachatakaonaka Zimbabwe? Zvinhu zvavari kutaura apa zviri kuratidza kuti zviri pachena kuti vakangouya vaine chinangwa chokuda kuzama kusimudza mweya wemakomrade kuti vatsigire vaChiwenga, kusimudza mweya wevana veZimbabwe kuti vatsigire vaChiwenga, kusimudza mweya wevanhu vari muZANU-PF kuti vatsigire vaChiwenga.
Zvakangoita sokunge vakauya kuzobribe vamwe vavo vakasara kuzanu kuti vanzo chidokwa chokuvajohina nokuvasimbisa. Hapana chine musoro chavakataura chaicho chinotonhodza hana dzevana veZimbabwe. Kana kuti saka chinonzi vana veZimbabwe vangajohina hondo yevanhu vezanu chi, kana kujohina hondo dzana Chiwenga, kana hondo dzezanu PF. Chinonzi vanhu vangajohina hondo dzekusapota vana Geza iwo achita chinhu chavo chi. Because Chiwenga akati chinhu chedu kugadzira chinhu chedu chiti takachibvuta. Saka vana Geza vari kugadzira chinhu chavo vachitumwa nevamwe vanhu varimo mumilitary varimo mugovernment imomo nevamwe vanhu variko kunhikikinuku. Havasi vega, Geza haasi yega. Saka vaGeza kunyange vachinzi mudhara, kunyange vachinzi moveti kana kuti senior politician, but mawirira vari kuita vari kuuya vachida kushandisa politician uya vechitsotsi wakagara une zano. VaGeza ngavauye vataurire nyika zvine chiedza zvine utsvene hwekuziva kuti vari kubatanidza nyika, vari kushandira nyika, vari kubatanidza nekusimbisa nyika. Ndo zvinhu zvinodiwa chete izvozvo. Noti zvinhu zvavari kuita izvi hazvina nemusoro wese zvavari kuita izvi. Hapana, because vari kuramba vachingopinza kamweya kaya kerusaro raganda, kamweya kaya kechitribalism, kekudzvanyirira mapato mamwe, kekudzvanyirira vechidiki, kekudzvanyirira maopposition members, maopposition leaders, kekurasa vana chamisa kuti havatori navo zvachose ende havatovatarisi. Andi muruzvona kureva kuti vari kuuya pavanhu vachizvikudza vari ndivo vakawisa nyika mugomba mairi nhasi uno vana Geza vachibisa ma2 million, ndivo vakajirwa mari nezanu vana Geza, ndivo futi vakadisappointwa maprogramu avakanga vakaronga nemamishini avakanga vakaronga kuti vachazofambisa nyika so vasati vabvisa Mugabe vachirongana naMnangagwa. Ndivo futi vakaisa mumaoko nyika yaMnangagwa muna Mnangagwa ndo vakadzosa Mnangagwa kubva kuSouth Africa. Saka nhasi uno vada kuramba vachitaurira Zimbabwe chii chavada kuti vataure Zimbabwe. Wake up maZimbabwe, da kuti mutaure chokwadi vana veZimbabwe. Ngatisvinurei tisaitiswa bani varume ava. Tingagone kuva nenyota nenzara, tingagone kuva nekutambudzika. Wongu tiri kutenga zvinhu zvinodhura ikonomi yadhakwa, tiri kuparara, tiri kunze kwenyika, tiri kufa tichidini. Noti kuti tasvika pahangiri padambudziko rakadaro tongoti zvese zvangoitwa nemadhara every gore negore togogamuchira. Zvimwe zvinhu ngatisarudzei tega semacitizens. Senderawo hama yako odhiya ndiri kutaura ndiri baba Chinogure. Usenderawo vamwe mumataundi imo, marukesheni, maruzevha imomo. Kana varume ava vachita chinhu chavari kuita ichi, ngatiisei ziso, ngativhurei maziso. Kwete kubribwa kuti vamwe vari kufamba vachipa vanhu mari nemota, vamwe vari kufamba vachita tsvete futi yokushidzira yokutretena vanhu nokubribha vanhu pamedia. No, taneta vanhu kuitiswa nevarume vezana ava. Ngativhurei maziso tinyatse kuona chaizvo. Nyaya haisi yokuti vakanga vachiya kunokambirira munhu wavo. Ndinokutendai mazvita nera Jesu, ngatibatanei panhau yavanayo iyi. Ndiyo pfungwa yatinayo tese yokuti imbwa idzibve idzi, imbwa idzipinde mumajeritsi tinayo, but tisatsinzina varume nevasikana vakomana. Muchazozvirangarira kuti baba vaitaura vaya vaChinogure vakanga vachitaura. Muchazondirangarira ende muchazozviremember. Muchazozviremember. Handipenge kaini dzangu dzakadambuka kana kuti dzakadini. Kutaura normal chaizvo vanoongorora nokustada mashoko avaGeza nezuro. Musangopururudza, kungopururudza kungota dechengawo semanhanga denda mutenda kuita dembetembe kungotira kuri kuenda mhepo. Ongororai mashoko avaGeza munyatse adzamisa. Mutarise kuti chinangwa chavo chiri kuenda kupi. Yesu kujohina kubisa Mnangagwa kwakatibatsiranei. But chokwadi chiripo madhara aya ane rimwe chete nazuro ra2017. Vada kuramba vakadzoka pazvinhu zvavo. Chiwenga kana akatokundikana that time yakanga anzi naMugabe pinda paposition. Akona kuti kana mamesa moda kuchigadzisa mamistake yenyu modzosera bodzoka futi panzvimbo futi. Chemu yenyu yakatopera kare vanhu vezanu PF. Makamesa mega mukatora nyika mukaisa mamaoko amanhingirikini muda kudzama kudini. Zvokurwa hondo zvinoshamisa here kana kuti zvokuita mageneral kana kuita mapresident kana mavice kana kuita maovheti zvinoshamisa here. Chiri kudiwa kugadzirisa nyika, nyika yakaruya kugadzirisa nyika nekuti dai vamwe venyu vakafira kuchimoyo nekunyadzonya nekutembwe varipo. Pfungwa dzamuna dzedzi vanga vachiwirana nadzere idzi dzamuri kuita vana Geza idzi. Aiwa, no, I don't support that thing, man. And support that nonsense, man. Inini and support that nonsense. What send them out there so why Geza wacho. And support that nonsense, man. Kwete kutora Zimbabwe, kutora vana veZimbabwe, kuwaita vanhu venyu kuita kuti kutora kuita sokuti munyika hamuna opposition, munyika hamuna vanopikisa. Nyika yese kungotora kuti saka nanhasu amutoroti kuti munyika mune opposition kana kuti munyika mune mapato anopikisa kana kuti mune vanhu vasiri kutsikira zvamuri kuda. Amutosvikendengi. Saka military inofana kungwara nekuchangamuka. Vana Sergeant Doe nevamwe ikokoko. Police inofana kuchangamuka, support unit. Muvasikana vechidiki variko musashandiswa nemadhara ekuitwa zvinhu zvakadhakwa zvakapusa, man. Vhurai maziso muone, vhurai meso muone. Ndinokutendai mazvita. Zvinhu zvakaita vaGeza zvinokonzera kuti vakundikane kubisa Mnangagwa wacho futi. Because vanocreate divisions mupfungwa dzevanhu, vanocreate kupesana. Iko zvinoita kutotanga kutopesana tega. Mnangagwa wacho asati abva. Watimo Simba racho kuti achibva tinobatana sei kuti bvise Mnangagwa wachona isita kutotanga kutopukangazhana nekupesana.
iwo wacho napache zvavanogona kuona sokunge isu tiri kupesana navo, but iwo vari kuuya nenzira yakanaka ine mashoko akanaka here wageza wacho kuti vabise Mnangagwa kana kubisa Mnangagwa unge iwo vana vachiuya kuvanhu zvakanaka kuti vatize vachihwanda vachisiya vataurira media vachidzoka vachihwanda kana kuchengetwa pavari. Handiti kuziva kuti nyika inaumira zvakanaka vanourawa. Vari kudi kuenda direct. Saka kana vaida kurwa hondo dzavo dzemuzano ngavarege kuuya pachena kana kuuya pamedia vachitaurira vanhu kuti taurira hondo dzavo dzemuzano isusu dzavari kurwa isusu tijoina hondo dzavo dzemuzano isusu. Hatisi kusapota hondo dzemuzano kana kujoina hondo dzemuzano PF isu. Tiri kuda zvinosapota zvinochengetedza nyika nekudzivirira nyika. Vanoziva zvavakaita ndo vakadzosa Mnangagwa. Ndo vakaponda vanhu 2018. Vari muzano PF vakabatana as a whole. Ndo vakaponda vanhu 2023 ndo vakabira ma-election. Vakataura vakapupura zvese but havada kugadzisa ma-collection avo vauda kutodzoka futi. Chiwenga chii chinyowani chatiri kutadza kuziva kuti chiwenga ndiyakakonzesa zvese izvi. Wai muchibraiba zvinhu inini? Wai muchiviga zvinhu inini? Kuita general kunoshamisa here kuti munhu akamboita general kana kuti munhu akaita vice president kana kuti munhu muovheti. Taurai chokwadi kana munhu akaporonga zvinhu zvakaporonga munhu akaporonga saka nanaso mudzosera futi kuno munhu akaporonga wacho iyeyo. Inonaka here nyika yeZimbabwe? Ndini baba chiro kurema zvita.